Jesu, amen. Regai ndipe rukudzo kutungamiriri wese. Shukuru sei Reverend Manyangadzi, Sister Fatima. Ndinotenda Mwari zvikuru nekushumira kwenyu. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Baba Matizira uye Reverend Mugadza muzita ramambo Jesu, amen. Regai ndikasipinda mushoko ndofunga nguva yatapiwa ndo inenge yakatibata naya. Amwe takamedza ma 5 gig saka unochimbofunga kuti 30 minutes inenge isi introduction. I don't know. But regai tishomere. Chada neverenge bhuku ya John 4 24 and 25. Ichaverenga. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. The woman said unto him, I know that Messiah cometh, which is called Christ. When he is come, he will tell us all things. Jesus said to her, I that speak unto thee, I am he. Baba tinokutenda ende kuna kweshoko renyu rinotitsura rinodzidzisa rinotisimbisa rinotigonesa. Dudzirai shoko riri muupenyu hwedu rigotishandura rigotivandudza muzita renyu Jesu, amen. Ndachitaure pamusoro pe-theme scripture yadapiwa yakayanzi waiting upon the Lord, kumirira Jehovha naye. Kana munhu achimirira anofanirwa kunge achimirira aine ruzivo kuti wandakamirira ndiani, anoita nezvei, akamira sei. Pano tine mukadzi weSamaria asanganikwa naye patsime, ari kutaura kuna Jesu kuti aiwa Mesaya akauya achatiudza zvokwadi yose. Jesu ndokubva amuudza kuti ari kutotaura newe ndiye Mesaya wacho. Zvoreva kuti iye ainge akamirira, but zvaakamirira nemunhu waakamirira avapo, asi anoramba aine pfungwa yekumirira. Zvikonzero zvaivapo, chikuru chikonzero chaiva chekuti kwaiva netsika nekutaura kwekuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Zvoreva kuti kwakanga kusina ukama pakati pemaSamaria nemaJudha. Mazvitani, all right. Chimo changu chanzwika nayo. Pani tuma minutes kwapinda. Thank you so much. Right, maSamaria nemaJudha vanga vasingawirirani. So vana vese vaiberekwa mutsika ikungoziva kuti isu nevava hatiwirirani. But ivo vese vachida Mesaya, vachida kunamata Mwari, ndokubva vaunza Jesu anova Mesaya. Jesu wakauya ari muJudha, kurudzi rwechiJudha. Ava maSamaria vakamirira Mesaya. Saka zvauya ari muJudha, vaSamaria havagoni kuzvigamuchira, nokuti mupfungwa dzavo vanoti kana takamirira Mesaya tinoda kuti avewo rudzi rwedu. Nhau yekunamata Mwari ine rudzi rumwe chete rinonzi vana vaMwari pakutenda. Zvisinei nemazita emakereke akasiyana nekudii, but chinonzi kingdom yaMwari, we are a family, nekuda kwokuti tinotiita mhuri kutenda muropa raJesu. Ropa ndinoita kuti vanhu vanzi ndeve mhuri imwe. Vana vangu vandinavo vane mazita akasiyana, but chinovabatanidza iropa rangu vamwe chete. So mazita kuti Methodist, Anglican, mazita sense of belonging yakanaka kuti topinda kwakati, but nyaya hombe akakupinda ndiani. So nawo ndeye akakupinda kudarika kwaunopinda.
So what makes family iropa raKristu? So pano maSamaria neMajudha vese vanoda Mesaya, vakatomirira Mesaya. Saka Mesaya ndokubva auya ari muJudha. Saka mukadzi uyu ari kuti kuna Jesu, Mesaya akauya achatiudza chokwadi chese. Jesu ndokubva ati aiwa, uri kutotaura naye ndiye Mesaya wacho. Zvoreva kuti mukadzi uyu maari haasi kuona Mesaya. Why? Nekuda kwekuti tsika nekwaakareerwa kwakamupa kusagamuchira maJudha. So mukunamata tine tsika dzatakakura nadzo, tine kutaura kwatakabatira kwakuri kwandao ndimboedza kupatsana nhasi. Indakarerwa kuchechi inonzi Zayoncha, ndochechi vabereki vangu. Kana muriko kana kuti mumazuva edu ataiva ikoko, takaudzwa kuti dzimwe chechi dzese vasi serious, yedu ndo number 1. Hazvisi mushoko raMwari zviri mukutaura kwavabereki, imeseji yetu kwapasoni kuvana. Saka unokura une pfungwa yekuti vamwe vese havanamata, kwedu chete ndokuna Mwari. Zvekuti kuti ugone kudyidzana navo kana kushiya navo shoko raMwari, hauna chaunoita, unoti kuti vanondiudzei. Kwedu ndounonamatwa Mwari. So Mwari vakazoita kuti tanamata kuti Mwari timutsei revival pakati pedu, mutsai vaprofita nevafundisi pakati pedu. Mwari haapindure maringe chechi yedu. Mwari anopindura maringe umwari hwake. So umwari hwake huri kuMethodist, huri kuAnglican, huri kuZayoncha, huri kuSalvation Army. So chechi kana kuti Mwari tiri kuda kuti mumutse munhu pakati pedu, vanotimutsira munhu but shida asingapinde kwedu. Saka zvinogona kuti tifungidzire kuti aiwa Mwari asati vatipindura because asati taona muprofita munomuisi. Yeti Mwari vakamutsa muprofita but problem ndeyekuti maSamaria neMajudha atidzana. But iye Mwari achitida zvakafanana but isatidanane pachedu. So chinounza blockage pachinhu chatakamira chinotipa kunonokerwa nezvinhu zvakauya. Inhau yekuti pfungwa yedu yakangobatwa pakuti isu tiri maSamaria, vamwe maJudha. Saka kana takamirira Mesaya, anofanirwa kuuya ari weSamaria kuti tigone kuziva kuti Mwari atimutsira munhu pakati pedu. Hama dzangu, mhuri kana kuti imba yevana vaMwari iri haina mabhodha emadenomination. So ndiri kutaura zvinhu zvinyowani but nganditaure chokwadi chekudenga. Mwari anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Conversation yemukadzi weSamaria naJesu yakasvika pakuti ingawani vamwe vanoti kuSamaria, vamwe vanoti pagomo. Jesu ndokubva ati zvenzvimbo izvi inyaya yevana vadiki. Nyaya yekumusoro kudenga iri spiritual. Yabva panzvimbo yekuti pakona pakuseri uku kwakatuka anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Zvoreva kuti mumweya nemuzvokwadi ndo nzvimbo chaiyo manje. Dzimwe dzatinonongedzera ndo dzatakasarudza isusu. Yakasarudza Mwari wacho anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Chikonzero ndechekuti Mwari wacho mweya. So kureva kuti tikaungana tikasatenda zvemweya tabuda pachena kuti hatitende Mwari. We are just an organization yevanhu vakangowirirana kuti toda kunamata but vasingade kunamata Mwari wacho. So mukadzi uyu ari kuti takamirira Mesaya but maari haana clue, haana knowledge yekuti Mesaya wacho anenge akaita sei, anouya akaita sei. Anenge akangomirira, akaputirwa mukumirira but asina knowledge pamusoro pechinhu chaakamirira. Zvinoita kunamata Mwari wausingazivi. Pauro asvika panzvimbo inonzi Athens, zvandakatoona pakanyorwa kuti kuna Mwari asingazivikanwa, kwete pabhawa muchechi. So kusamuziva hakutatise vanhu kuungana. Yes. Mark chapter 2. Jesu achiparidza mune imwe imba, akarayira murume akadzikiswa nepamusoro perufu kuti your sins are forgiven. Zanzi vanhu vanga vari mumba vakanyunyuta vakati ndiani ane simba rekuregerera zvivi. Kureva kuti mumba manga makazara vanhu vasingamuzivi. Vanhu vanogona kutozara but vasingamuzivi. Ukachitarisa murume uyu zanzi vakaedza kupinda naye nekudhoo vakaona kuti hamusi kupindi kana kuti makazara. Vakabreka rufu pamusoro apo vakadzikisa hama pana Jesu. Zvotaridza kuti mumba manga makazara pana Jesu panga pane space. Kureva kuti they were present but they were not in his presence. Vanga vasiri muna Kristu
but vari pana Kristu. Zvekutoti vanhu vakatoziva kuti ukaona kudhoo kusiri kupindika tine murwere, ivo vanhu vakaunganira Jesu anoparidza tsitsi nerudo. Zvapachena kuti vakazarawo mumba asi muna Kristu wacho havamo, nokuti vari kushaya rudo. Vanhu vaifanwa munzira munhu akaremara tsitsi arikupindwa nene kudhoo ari kurwara kuti ngaapinde aponeswe, but zvanzi haana kuwana mukana nekuda kwevanhu vari muchechi. Chechi ikava blockage zvinenge zvakaoma, nokuti vanhu vazhinji vanofunza kuti ayo tichavharirwa panze apa nevanhu vekunyika. Unovharirwa muno. Ndogara ndakayambira vanhu kusiti kwatoparidzawo kuti kuchechi hakusi kudenga. Saka kunoitika zvese zvese nokuti panyika ende munopinda vanhu hamupinde ngirozi. Kuchechi ufunge munonyewa munhu. Kuchechi chaimo ukasachengetedza foni yako unogona kuishaya. Kuchechi hakusi kudenga. Zvapano ndipakembe mapurisa chaimo. Vamwe ofisa kana vava kubuda vanosiya vatokiyawo, vanototyana nawo futi pachavo. Ko vanhu ka. So mukadzi weSamaria akarirwa mutsika yakamudzidzisa kunyima. Kunyima kwawo kwakatsikirwa pascripture patsika dzavo dzekuti maSamaria neMajudha haadyidzana. Saka Jesu wauya ndokubva akumbira mvura, Jesu ndokubva anyimwa. Waari kunyima ndiye Mesaya waatidzi akamirira. Kureva kuti tine vanhu vanotonyimwa Mwari ivo vachida Mwari. Iye kuti hahupe wauya kuchechi ipikicha yekuti haumuzive. Nokuti kana wakamirira Mesaya akauya akati ndine nyota, unofanirwa kufara kuti ndingatowana mukana okupawo Mesaya mvura. But mukadzi wakatonyima Mesaya mvura, ndipo mvura ndokubva aramba. Ndokubva zvoti takamirira Mesaya, nekunyima ikoko makatomirira. Kupa hape vari kuchechi harofi. Akatomira kukomborerwa, but kuti aparticipate muzvinhu zvinoitirwa Mwari haakwanisi. Chaakaita ndechekuti Mwari vamuitire something. Haana pfungwa yekuitira Mwari, ane pfungwa yekuitirwa naMwari. Saka zvinoita Mwari manje Jesu auya, nyangwe ari iye mvura yeupenyu, nokuti Jesu paakanyimwa mvura haana kutsamwa, akaadvertisa yake kuti dai waiziva rekukukumbira iwo waitokumbira kuno nokuti ndine imwe futi. Zvoreva kuti Jesu anowedzera zvinhu tu, mvura nenyota. Ukangoona ane nyota ane imwe mvura yaainayo. So akanyimwa mvura ndokubva ataura kuti aiwa ndine yandinayo, dai waiziva waitokumbira kuno. Kureva kuti nyota yake haisi nyota yekuti ane nyota, inyota yekuti agone kurireta newe zvakanaka. Iprinciple yaanoda kushanda nayo yekuti ukagona kundipa ndine zvandinogona kukupa. So tsika yaivako ndeyekuti maSamaria neMajudha haadyidzana. Haasiri akagadza tsika yemukadzi uyu. She is a victim of a constitution or a tradition yenzvimbo yaakaberekerwa. Haasiri akati maSamaria neMajudha haadyidzane, uye ari kuripita tsika dzekwavo dzaakaudzwa kare. So tine vanhu vekuti vakasarumurwa kubva mutsika dzekare vanotadza kubata zvinoda kuitwa naMwari muupenyu hwavo nhasi. Ini Mwari vakatondirumura kunzwisisa nyaya inonzi yekuti denomination is not an issue. Nyaya hombe ndekunamata Mwari mweya nemuchokwadi. Waigo ndakarerwa mutsika dzevabereki nematraditions ekwataipinda kuti dzese dzadzisi serious. Tonamata tisu. Hallelujah. Kusvika Mwari vatanga kuita zvimwe zvinhu muupenyu hwangu nevanhu vasingapinde muchechi kwedu. Ndopandakazwa kuti saka Mwari haaite zvemuchechi medu chete, anoita futi uko. Ndaexperience zvinhu zvinoitwa naMwari zviri beyond denomination. I'll give you one example. What I done, ndakaendwa nemuSeventh Day.
ende kuseventy wacho munhu akarurwawo kubva mutsika manje akatonudza kuti yeda itende zveshe zvamunoita zvokuparidza izvi asi Mwari vatiri kublesa. Usaba unozwa muchero munhu akanyatsoberekwa mutradition yechisavata haadi kunzwa imwe chechi haadi. Kana mukataura zvaJesu anokubatira pekuti asi munozopinda chingani ukangoti sanda uzichikara batofunge ikoko Mwari ane vanhu vake ikoko. Hallelujah. Vanhu pavakabuda Egypt vachienda kuKenani, vanhu vaMwari vabudiswa muEgypt vakaenda kuKenani, kumberi uku kuJeriko kune mukadzi ariko anonzi Rahabhu anofanirwa kuva part of the God's people. Aitogara ikoko but Mwari vakamuchengetera kuti azowanikwa apinde mudhiniloji yaJesu. So pfungwa yako ngairegere kumanikidzika nematraditions nekufunga kwevanhu nokuti kana zvisiri mushoko raMwari kufunga kwevanhu. Mukadzi uyu chinomupa kunyima Jesu iye akamirira Jesu wacho akarerwa mutsika yakamuudza kuti mwanangu ukangoona paine muJudha usatombomupa kana chirongo chako usamucherere kana mvura. Asi vakamirira Mesaya. Saka pamwe pacho unomirira Mwari wogouya ugoramba wakamirira Mwari vakauya ugomirira basa Mwari wotounza basa racho uramba uchitsvaga basa rakauya kudhara. Mhinduro dzinogona kutouya but problem ndeyekuti mhinduro haive sezvaunofunga. Mhinduro inotoda kuti Mwari vakupe nyasha dzekugona kuita perceive pamweya kunyatsona kuti iyi ndo mhinduro yacho. I'll give an example. Ini pandakapfimba adzimai vangu vakandiudza kuti kwana ungarore muperero asi nhasi tine vana 3 nakwana iyi. Unenge wakatopiwa naMwari but atange nekuti it's okay anokuti tikwanirei. So mhinduro inogona kuuya ichiita sekunge haisi mhinduro. Mukadzi uyu vakamirira Mesaya ndokubva auya ndokubva amunyima. Apedza kumunyima ndokubva achimuudza kuti takatomirira Mesaya akauya achatiudza chokwadi. So unogona kumirira Mwari but wotopotsana naMwari wacho Mwari wotouya wotodzokera iwe uchiri wakangomirira Mwari. Why? Nokuti une picture yaMwari hauna revelation una Mwari wawakaita kuudzwa nevamwe. Mauri mune tsika dzirimo mune zvawaka. Hama dzangu tine tsika dzedu sevanhu panzvimbo yatinopinda patinoungana tine zvatinoudzana ufunge zvimwe zvacho zvinenge zvisina umwari ari kuri kufunga kwedu zvakuti Mwari akasatibatsira tinogona kutozvitsvagira script yekuzembera paikuti pfungwa yaMwariyo gamba ndo zvatofunga. Vanhu vakaramba vakadzisvika Jesu auya vanhu ndokubva vati kuna Jesu Moses waititendera kuramba vakadzi imi munoti kudii? Jesu ndokubva ati hazvina kudaro kubva pakutanga chabatanidzwa naJehovha kunonopatsanura. Moses wakutenderai nokuti angaona kuoma kwemwoyo yenyu. Kuona is revelation i observation. Mose ndiye akanyatsoona kuti vanhu vakasarambana vanourayana. Mwoyo yavo yakaoma kuti vanhu vasaurawe vabveta kungoti rambanai. Saka Jesu paanouya manje anoti aiwa Moses ndiye akaona kuoma kwemwoyo yenyu ndobva aisa this chapter kuti aiwa munogona kurambana neni asi hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. So mukasaziva kuti ndimoza akaona munogona kunyepera Mwari. Zvatoda kuti Mwari mubatsirei nokuti kuimprove hakusi kupanduka. Mota adadzidzisa kuti tipanduke handitaura zvekupanduka nditaura zvekuimprove zvekukura muna Mwari. Ingani mwana wako akaenda grade 4 ukopoti wapanduka ungori grade 3 unoziva kukura. Achiri kudzidza haana kupanduka.
Color TV haina kumukira black and white. Aiwa akusikumukira nako. Kubatsira kuonesa vanhu kuti aiwa sheti ndeye brown. Mamuti munyepera pamashura but sheti ndeye brown. Ufunga hakuna chinofadza Mwari kuona vana vake vachikura muumambo mukingdom. Mukadzi uyu uri kunyima Jesu mvura. Asi ufunge mumwoyo make pakadzika pake anoda Jesu. Atokuda pachino takatomirirawo Mesaya. Titori ready titomuda Mesaya iyu. Wandangobva mukunyima mvura ndakatomirirawo zvangu. Bachaita kuti ndimunyima usi mwoyo wangu. Itsika dzekwandakarerwawo. Takanzi maSamaria nemaJudha adyidzana. Yes, Lord. So tine tsika dzedu tine kutaura kwedu sevanhu. Kumwe kwacho kunotisungirira kana Mwari anoda kuita chinhu. Indakakura ndichifunga kuti kuprofita ndekumapostori. Because tainyanyoshandirwawo kumapostori. Kwese kwataipinda taingoimba toparidza todzokera kumba. Saka ndafuna ndikoti zvokuprofita chipostori. Zvakadazoverenga shoko kuti aiwa some are teachers, some are evangelists, some are prophets, some are apostles. Asi zvemapostori ndezvedu zvatakasiya. Ipapo unosina kupanduka nekuchiimprove. Kupanduka kuita zvinhu zviri outside the word of God. But ukaita zviri mushoko raMwari, even vanhu vakasambira newe, Mwari wacho akatendeka pashoko rake. Mwari ndiye akatendeka pashoko rake manje. Tine tsika yekuti chikawandirwa chiri correct. Ndakambopa holiday yapfuura nandine twazukuru twangu 2, twana twasister yangu. Nemwana wangu 1 mufana vachitamba vese so. Saka vana vanzvadzi yangu vakandiona kandiri sekuru. Saka turi tuti sekuru kamwana kangu akati saka munhu anonyepa munhu asi ndi sekuru vanhu vakanyepa. Ndikatonzwa kangu kuti sekuru ndatairwa ndiri tete manje kuava. Saka unyazoona kuti pane pekuti ukashaiwa revelation unofamba nepfungwa yevanhu. Yeah. Kuimprove kusukupanduka inonzi revival haisi rival. Because chechi yati toda revival statement iri dangerous. Revival haisi rival. Bazvinenge zvitoro kufanana so. Rumutsirudzwa kusukumukirana. So chinhu chinoda kumutsiridzwa chinhu chiri kudzikira chiri kufa pamweya. Chinoda chizaruko revelation yeshoko raMwari tigone kubatirana zviendeke. Jesu muGetsemani wakakurudzira vadzidzi vake 3 times mukai munamate. Kurati vhangeri rekuti munhu azvinamatire sekudunga munhu ivhangeri rinokosha zvekuti rakadzokororwa kuparidzwa 3 times muGetsemani. Why? Nokuti kunogona kumuka tsika dzekuti haiwa tokunamatira ino mimi don't want tokunamatira. Jesu pachake anoti rarai ndonamata ndiripo. Akati mukasanamata munokuvara munhu ngaamuka zvinamatira. So kuzvinamatira sedunga munhu hakusi kupanduka. Kuteerera Jesu akati mukai regerai kurara vatendi mukai munamati. Why? Nokuti ukasamuka uchinamata muGetsemani Jesu auya kuzobatwa haana kutiza. Kwakatiza vanhu vasiri kutsvaka. Why? Nokuti vanga vasiri alert spiritually. Ukasanamata unomhanyiswa nedzimwe zvinhu. So amai ava patsime pfungwa yavo ndeyekuti Jesu ndomuda ine ndakamumirira waiting upon the Lord. Hama dzangu tinogona kumirira Mwari vakatouya vakataura nesu tikasanzwa Mwari nokuti tine picture yeumwe Mwari. And the picture yaMwari ipicture yematraditions dzatakakura tichiudzana. Kune message yakanaka uri mudiki isina kunaka wakura. Enda give an example. Ndiri kuchikoro vabereki vangu vaitoti mwanangu bata mabhuku ita zvemabhuku. Atidika muzukuru ati mwana munhu anomitiswa. Vaindiyambira vachidaro atidi mhosva. Kuchikoro kwabviwa ndakuti shandei. Ndakaona vauya futi zvanzi ndofa ine sina muzukuru. Ko ndimaita mudi mhosva. Message yanga yakanaka but haisina kunaka. Yeah. The sons of Issachar were commanders of Israel because they had understanding of times. Tikasaziva nguva inoita kuti imwe message ive valid pamwe pacho isave valid.
Amen. Iyo vaiti atidika muzukuru ndo vangatochema kuti ndofa here ndisina kuona muzukuru wangu. Kuri ati vasiyanisa nguva but vanotaura kuti the same person. Kare Mwari ane manamatirwo aitwa vanhu vaitakura mbudzi nemombe kuti varegererwe zvivi zvavo. Pakauya Jesu ndokubva odheyo yamiswa. Kwete kuti vakaunza mombe vanga vakarasika vaita zvinhu zviri valid in that time. But ukaramba uchiva nemombe Jesu auya zvaro. So pane nguva yekuti munhu anoramba achingounza nyaya yemombe so chita dispensation yaKristu. Unonzwa kuti izwa dambudziko revakuru nevadiki riri pakudai. Vadiki vari kuti chechi da kuenda nayo kure, vakuru vari kuti takabva nayo kure. Saka pane makakatano kwete mushana. Pane vada kuenda, pane vatobva nayo vatonetawo vasvika nayo panapo. Ukatarisa zvakaita motikari ine magirazi 2, windscreen neview mirror. Kukura kwegirazi kunongokuudza level yekukosha kwechinhu. Iri rakakura nokuti unofanirwa kuona kwauri kuenda future. Aka kadiki nokuti kanokutaridza kwawabva. Saka nhoroondo haina kuipa but idiki still. Tine kwatida kuenda naMwari yedu. Wozitofanira kuti driver takatarisa kumberi ndanika view mirror. Kungoti ite izvo aiwa atidaro tarisai ukatida atinorovera. Unoziva kuti machallenges aioko kare asiyana neariko nhasi. Saka Bible riti nyasha dzaMwari itsva zuva nezuva. His mercy are new each and every day. Why? Because the challenges of today dzinotoda grace dzeToday. Tipeiwo chingwa chedu chezuva ranhasi. Kuda chanezuro achiite. Panokuva chiri fresh chanhasi. So mukunamata Mwari munoda yatinoti revelation. Chizaruko. Mwari vataure nesu munguva yedu. Vatiudze zvekuita mumazuva edu. MuBible hamuna munhu anga ane cellphone. Ini ndikatonamata Mwari vanondiwanira nyasha ndikava nayo. But hapana pandingati ndoda kutsvaga vhesi neta ndipiwe phone haimo. Even Solomon the richest man anga asina phone. Yaiva nguva ndo mhene dzekudhara. Dzasina kana kambudzi iri mhene kudhara ikoko. Dispensation itime. Saka unoona kune zvinhu zvinoitwa naMwari nekuda kwetime yamuri kwete neutsvene hwenyu. Kana shoko richiti nemazuva ekupedzisira tekurira mweya wangu panyama yose, vanakomana nevanasikana vachaprofita. Inyaya yekunzi nemazuva ekupedzisira, kwete kuti mazuva ekupedzisira kana vanhu vava vatsvene. Nemazuva ekupedzisira. Kureva kuti kune zvinoitwa naMwari maringe the seasons and times. Saka musika mukadzi uyu patsime dambudziko rake nderekuti ane tsika yekwavo iri kumupotsesa zvaitwa naMwari nhasi. Mwari vamunzira Mesaya ane favor yekuti anosangana naJesu 1:1 vari 2. 1:1 inodhura vanonza pambuka maprofita mazuva ano. Odhura. Mukadzi akawanirwa nyasha dzekuita 1:1 naMesaya. Patsime vari 2. Ndobva vatanga kudada zvako. Ndipo mvura hari nemvura yacho. Apedza kunyima kutoti isu matakatomirira Mesaya chaiye. Chamurwisa chii? Tsika yekwaanobva. But iye pachake akamirira. But zvaakamirira zvauya. But adziviswa kunyatsozviona netradition tsika mukurirwa kwake. Mwari unofanirwa kutirumura kubva mukutaura kwevanhu netsika dzevanhu. Tinzwe kutaura kwavo nhasi uye tizive zvavari kuita mumwaka nenguva yatiri. Nokuti tine zvinhu Mwari zvaakatounza muupenyu hwedu. But hatisi kuzviona, tichiri takatomirira. Ende Mwari akaunza chinhu ichocho pakati pedu, tinogona kutorwisana tega futi. Munoita zvikwata muchechi, vakuzviita vanonamata stereki, avazoita zvakati, vanozviita vanozotaura dindini, vakuzoita vanozodai. Zviri mushoko raMwari zvikaitika pakati pedu, panotoda mweya waMwari kuti tigone kuita kuzvinzwisisa tizvigamuchire. Nokuti zvine chikonzero. Mwari haaunze gift muimba yaMwari, muimba yake, isingashande isiri valid muupenyu hwevanhu. Kune mumwe kuprofita hakuna basa, haana chaanoda kuprofitwa. Kune mumwe akashayiwa word of prophecy, haagone kuencouragwa, anowira pasi.
kusiyana kwevanhu. What I'll give you an example. Kune bofu pakauya munhu anoti receive your sight, rinonzwa kuti Mwari nhasi vaburuka yangu iri kugadziriswa. Kuna anoona anoti uchaparidza nguva iyi, unoti receive your sight unoparidza nguva iyi. Kuna umwe anonzwa kuti hauna zvauri kuita because vanoona kudhara. Landlord tikati receive your house anoti makutaura zvepanyika mani ropai muchinjikwa. Why? Because remember anzwa ndikuroja anzwa kuti Mwari vanoda kundisungura kubva mujoko rokuroja. So vhangeri ndozva rinoita rinotoda kuti umachuwe uzive kuti iri harina kundinakira but rakanaka mimba yaMwari nokuti vamwe vachikuroja. Tine vanhu kuti kana zvakavafambira so vada kushepa vhangeri kuti rizembere kwavanoda ivo. Amen. Unoparidza zvepasi rino, receive your house, receive your car, zvine basa rii. Iye ari kudaro ane mota yacho panze, anemba ari kuti ukati receive your house oti robai muchinjikwa baba nguva iri kupera ishe vari kudzoka. But angadzokeri Mwari ndichirojawo wakumana akadzoka ndinembangu zvakaipei. Osa dambudziko remumwe sometimes ukasariona sedambudziko unonzwa tumwe tumaprotocols netumastrategy muchechi tunodzivisa zvinokonekwa naMwari. Munoziva kuti Jesu waishumudza mapofu, but Bartimayo paakadanidzira kuna Jesu vanhu vaifamba naJesu ndo vakaenda kuna Bartimayo vakati nyarara. Yet Jesu wacho is anointed to make the blind see, but it is being followed by people vanodzivisa the blind people. Warira vanhu vanotevera Jesu vanoona. Iye Jesu akazodzerwa upofu hwako. Unogona kunyaradzwa nevanoona vana Jesu but vasingazive zvakazodzerwa Jesu. Jesu wakazodzwa kudzikinira upenyu hwevanhu. Saka kune vanhu vari right kudhara ukabata area idzodzo vanoti aiwa mani robai muchinjikwa Kristu ari kudzoka. Why? Because zvibuda pano unopinda mumba mako mumwe ari panotice izvezvo. Mesaya wandiri kuparidza ndimesaya mumaareas ese waya anofanira kukudzikinira maareas ese waya. Mukadzi uyu ane tsika dzaakarembwa madziri. Haasumuki anoramba akatsika ipapo kuti maSamaria neMajudha hadyidzani. Saka hazviite kuti ndikupe mvura yacho. Apedza kudaro anotaridza kuti she is a believer. Tiri kumirira Mesaya. So tine vanhu vokuti you are a believer, kuchechi urimo, mimba yaMwari urimo, but une tsika dzauinadzo, une kutaura kurimo. So kuti maSamaria neMajudha hadyidzani, kuti takapatsanurana but tese takamirira Mesaya. 3 months ago I had the privilege yekuenda kuIsrael. Till today vanhu vanonzi maFarisi havatende muna Jesu. Nhasi vaitotiseka pataitoimba tichienda paCalvary, so vaitokunyana kuti these Africans chii. Isu tinozvikoshesa kuenda kuIsrael. Ivo vagari veko havana kana basa nazvo, Jesu havana kana dhiri naye, vakatomirirawo Mesaya. Nanhasi ukaenda kuIsrael unoshama kuti saka tinototenda pakutovadarika, havana kana basa nazvo. Calvary yese yakakomberedzwa nemashopu anototengesera matorista auya. Olive oil, mataliti, maprayer shower, ndorato business rao. Chavari kubenefita pana Jesu business kwete kutenda. Till today. Why? Tradition itsika. Vakarerwa mazhiri. Mwari vanotomuda, but vane maudzirana vakaita netsika dzavakaudzana zvekuti they are still waiting. Izvo basa rakaitwa kare paCalvary. So ukashava meso emweya unogona kumirira zvinhu zvakauya kudhara. Unoziva kuti kubudirira kwako kwakauya kudhara. Zvokuti Mwari vakakutarisa vanotoshamba kuti nanhasi zvichiri kunetsa sei, ini ndakatumira kubudirira. Why? Nekuti kubudirira kwakavigwa mushoko raMwari. Bible roti blessed is the hand that gives than the one that receives. Secret yekureceiva iri mugiving. So kana wauya mushoko rapese panoparidzwa giving panenge panida kutopiwa iwewe kwete kuti iwewe upe. Secret iyoyo ukasaimaster unosvika kuti Mwari achandirangarira, Mwari vane zvavachaita. Yeti vane zvavakakuitira kare zvakavigwa mushoko ravo, zvokuti ukaziva zvekuita unosangana neropafadzo yako.
saka kune munhu achiri akamirira kuti Mwari vachanipa kubudirira, iko kubudirira kwakauya. Murume anonzi Naamani akakunda hondo dzese, 2 Kings chapter 5. Aiva musoja wekuSiria, akakunda hondo dzese dzake, but anga ane maperembudzi. Asi Bible wrote the Lord was with him. Zvinoita kuti munhu ave naMwari but aine kabhati nekaproblem karipo. Uchaona kuti delay iri mulife yaNaamani yaiva pataipi yebasa rake. He was a commander, army commander. Saka commander by nature anopa macommands aakomandwa audzwe zvokuita. Kusvika Dheira akabvisa nyembe dzakomanda akagona kuteerera musikana webasa aiva mumba, kuda kuti when he was commanded kuenda kuSamaria akadzoka apora. Kuda kuti kupora kwake kwakauya kudhara but kwaimirira day humility. Musi waanozvideredza anondopora, akaramba achingoita zvechikomanda zvakazviite. So pane nguva yekuti Mwari vakaunza blessing yako kudhara but wakauya muchechi uri doctor, uri engineer, zvokuti panonzi ngatiimbe unotonongedzera kuti vakomana matiregera rova ingoma, haunzwi kurumbidza Mwari iwewe, une chigeneral chiri mauri so. Saka tona situation irumba kwako haidi prayer, haidi zvimwe zvinotoda kuti ungoridzawo ngoma, ungotambirawo Mwari wako. David ari mambo akaita mbiri yekutamba. Mambo vakatamba, iwe hausikana kansela ungotsika-tsika so. Mwari uyu anotambirwa nemadzimambo. Kingdom yaMwari ine chinhu chinonzi makeys. Peter anonzi naJesu, I give you the keys of the kingdom. Kuda kuti pane makey anopindura zvakasiyana-siyana. Kune munhu ane situation muno isikatombode kubatwa pamusoro. But amene akamuudza kuti ukanamatirwa zvinoita, kune zvinoita kana wanamatirwa, uye kune zvinoita kana waziva zvekuita. Haleluya. Iyo Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, kwete nekusanamatirwa ruzivo. Knowledge inokosha. So utaona Satan attack yakaisa mulife mako iri pa number 1 hombe yada kuti ungoona iri pachero. Zvakaoma kuti utenge Bible iwewe, zvakaoma. Hatizoti nemakore mangani muchechi but unzi une Bible rako, chinhu chakaoma ufunge. Handiprofite pandotaura shuwa, zvakaoma. Ane nhasi usati wanapo, zvakaoma. Chechi ungapinde zvese ukaita but kuti uve neshoko raMwari. Saka mwanota kuti ndive neBible racho ndikariverenga handimborinzwa. Ukatoona uchiverenga usinganzwe, une favor. Muranda waKandasi aiverenga Bible asingarinzwi, Mwari vakamunzwa kuti haasi kunzwa, vakamutumira Filipi. Kusanzwa kunodenda Mwari. But ungarege kurinzwa sei uyo usina. Mwezi unopera uri pa WhatsApp uchitenga mabando, Mario inokwana Bible but na nhasi unotoona kuti pakamboparidzwa so kuti shuwa ndoritenga. Chikuda kuno munoti shuwa ndoritenga. Unotoda mari idzi kuti utende rako kwete rechechi rako. Yeah. Wakaipa ataki yake iri paword, pashoko. Why? Because kana tikaparidza zvisiri izvo unongoti amen ko unoriziva. Unongoti ipapo baba ndichitorasika zvacho. Hauna ka. Amadzangu unafanira kuimprove kubva palevel yekupinda church ova mwana waMwari. Ova a believer anenzara nenyota yeshoko raMwari. Why? Nokuti kune nyaya dzinogadziriswa kana knowledge yako. Ukanzwa kuti Yesu akanamatira munhu woti kutenda kwako kwakuporesa. Your faith has made you whole. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kuda kuti chinonzi faith iproduct ye-knowledge. Saka zhinji wedu faith hatina tine zvivindi zvinoita chete, zvinonamata zvinoita chete. Chivindi nefaith zvakasiyana. Iwo wakashinga una faith. Yeah. Because faith ine guarantee yema-results. Ukaona makore awanda pasina zviri kuita, isaide kuti faith hauna, wakashinga. Because kushinga iproduct yekoti zvinoita kudenga kuda Mwari anotirangarira. Faith unenge wakatsika pashoko rake kuti Mwari harevi nhema. Iri shoko riri kuti zvakati. Mukadzi anga akatomirira, but waakamirira wacho ndiye vari kutaura naye. Ufunge tine vanhu vakamirira zvinhu.
zvakatoriswa kare nedenga naMwari, shoko rikaparidzwa, nyaya dzacho ukadzodzwa, but une picture yekuti ndofunga hazvisiri izvo. Mwari vane zvavanofa. Ini ndinotenda muna Mwari unoita minana zvishamiso, asi ndiMwari futi ane maprinciples. Shoko rinoti kudii? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukauya ukanamata, udeclare, unamata, apavhurika kuti chokwadi anobva kuno uyo. Pakuda kutodzidzonze kuti shuwa mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, asi anowanikwa kumaraini kwawo. Kokufunga hakuda mbizwe ka. Kureva kuti wako anobva kuna Mwari akatoya kudhara ari kumaraini. Munhu uri kuti Mwari ndipei aripo. So zvinhu zvakabirirwa nevazhinji zvina-available. All right. But nekuda kwekuti une knowledge iri mauri iri against iri anti. Nokuti mukadzi uyu ari kuti maSamaria nemaJudha adyidzane. Saka kana Jesu akanzi ndiye chaiye Mesaya, anenge akuti but muJudha kawa. Anozoita Mesaya sei? Kuti ndikanoudza hama dzangu kuti ndaona Mesaya, hama dzangu dzikanditi but Mesaya wacho muJudha, tinogona kusawirirana futi. Zvafanira kuti ukaudza hama yako izvezvi muno ndaona munhu waMwari kurodho, obva kuti anopinda ipi? Unoza kuti nyaya iyi yatanga. Anenge anopinda angekeni. Asi munhu waMwari fundiswa ikoko. Ufunge daitamurwa kubva kuma-traditions taura nekufunga kwevanhu. Mirako yekutanga yakaitwa naJesu paKana, akati vanhu tutai mvura nemakate. Makate aivapo aishandiswa for traditional washing ceremony. Vanhu vaiti vakasvika pamuchato kana pamhemberero vaitanga vageza tsoka nemaoko. Saka zvirongo izvozvo zvava zviri meant for tradition. Jesu ndokubva ati nhasi ndabvisa tradition, ndabvisa miracle. Miracle yake yekutanga paKana yanga ichidhila netradition yanga yakagadzikwa nevanhu. Mufunge mindset yemunhu ikasava yekingdom yeumambo hwaMwari ikangoramba yakabata pakuti church une zvakawanda zvaunopotsa. Saka mufundisi mukuparidza here kuti tisaita zvechechi yedu, ita zvaMwari wako uri muchechi yedu. Ita zvaMwari uri muchechi menyu. ZvaMwari zviri mushoko racho. Saka mukadzi uyu maari une kumirira. Hama dzangu zvizhinji zvatamirira kuti Mwari vaite. Ende Mwari chandinoziva inini havana time yavanonzi vari powerful. God is good all the time. Havana season yavanonzi apa Mwari ndo pavanenge vane power, ndo pavanenge vakugona. Mindiro inogona kutouya even mueconomy yakadai. Mwari vanogona kuitisa breakthrough yefinancial door mueconomy yakadai so. Mwari haitaimire kuti nditange zvanaka. Iye ndiye akanaka nguva dzese. Ane mhinduro yekuita zvakanaka munguva inonzi vanhu vazviite. Kana n'anga dzichiziva kuti makambani hakuna, but dzichikupa mushonga wokupinda basa. Hakuna n'anga yekuti muzukuru havavhara, dai wati vavhura waona une pawo mushonga. Pakavharwa kudai vanoti ramunowana. So kana ari Mwari manje anodarika ipapo. But mind yako inenge yakabatwa nezvaunoona nemamiriro akaita zvinhu. Usingatarise mamiriro akaita Mwari. Ndakati mentality iyo inenge ostrich mentality. Nokuti Mwari vakati let the birds fly, nanhasi ostrich yebhuruka. Ende ishina, itone mapapiro. Inotokandira mazai. Inotonzi bird, ostrich. Bible rakati let the birds fly, nanhasi. Ende hakuna version yakanzi let the birds fly, one comma. Ostrich are too heavy weight. Dai dhimoni rudzira rakabata ostrich iwo Mwari wamasimba ose vataura. Uchaona kuti harisi dhimoni. Shape yeostrich ishadow picture yekuti sei zvakaramba. Ostrich yakasimba ikakura kuiso kuchidiki. Kamusoro. Dzikasaita shoma so hausuruki.
Maprofita munhu waMwari. Musoro wandiri kutaura information. Information yanotaura is the word of God. Ukaona zvishoma zvaunofunga kuti yedu inozoda yedu izo usingazoti Mwari vanodii hakuna kwaunoenda. Vadzidzi pavakaona Jesu achifamba pamusoro pemvura vari kubhoti havana kufara, vakachema vakati chipoko. Why? Because vane experience yekuti pana Luke chapter 5 Jesu akambokumbira bhoti raPeter akaparidza ari kubhoti. Saka chavanoziva ndechekuti haambofa akafamba pamvura, anowanzokumbira mabhoti evanhu. Saka dheira vakaona akuita zvavasina kujaira vakatochema. Instead yekufara, mhinduro painouya kana usina revelation unoramba utongochema. Yeah. Jacob chaiye mwana wake Joseph haana kuurayiwa. Vakomana vakangotora bhachi vakanyika muropa rembuti. Vakanoti mudhara bhachi remwana wako iri. Ndobva akatanga mhiko. Akatobatwa maoko nhamo yembudzi achiti munhu. Wasafane paunonzi sorry all right zvako. Why? Because hausi kugona kuinterpreta kuti ropa but nderani ndopa nenyaya. So munhu asingagone kuinterpreta nhau yeropa raKristu anoramba achichema nhau yakachemerwa paKalvari ikapera. Mhinduro dzakadzika dzikaburuka. But munhu anoramba achiti takamirira Mesaya achauya achatudza chokwadi. Hakuna chokwadi chinodarika Jesu ende Jesu ndiye shoko raMwari. Kana iri kati rokubudirira hazvina basa nyika yauri, nokuti Mwari hata ndichakuropafadza but nyika yauri manje dai watombotora kana visa. Kana Mwari ane record yekupa vanhu zvekudya mudesert for 40 years. Ane record iyo yekufidha vanhu. Zvanetsa kuti zvakaoma vanhu vainwa mvura padombo. Kwete mutsime padombo. Ane record yekuita zvishamiso kuvanhu vake. So mind yako ngaive pakungobhiliva kuti nyangwe zvinhu zvakaoma sedombo mvura yangu ndinonwa. Zvangu zvinoita. Uregere kubatwa nematraditions ekuti manje mamirira zvakaita but ndofika pamwe next time. According to your faith. Not according to the economy, but according to your faith, he is able. Ndimwari unoita zvinhu kuvanhu vanotenda. Saka munhu anofunga pamuchechi acho haina power. Regai tsvage dzimwe chechi dziri powerful. Chandakaona munhu wese anochinja chechi, chinhu wani chaasingachinje. Bhaibheri raishandisa kwaaipinda, anoenda naro. Kuda tarongobuda pachena kuti rinotaura chokwadi bandine nharo. Unoditi wabuda muno motenga ni munyowani. Unotoziva kuti Bhaibheri harichinje, inini wacho ndiri kuramba kuchinja. Maprofita. Akamirira Jesu ndokubva ati ndauya manje Mesaya. Ndokubva Jesu atanga nekunyimwa. Munhu anotouya kuchechi, chihombe chiri mayo, usada kuparticipate muzvinhu zvaMwari. Ndakatenga mweya waPeter, ndaimbobva kuti Peter akashinga straight. Shuka ndakazoona kuti Peter angatori wese. Vadzidzi vese vakatiza pakabatwa Jesu, Peter akateerera. But ateerera ainorambira mberi. Achinzi mumwe wacho siyanene. Saka watevererei. Kuna vanhu vokuti kuchechi harovhe kumusangano, harovhe kuoneta, harovhe vanonga kuzoramba Jesu. Tamasha zvimwe zvokuparidza mungovavarira ipapa chete. Yeah. Bata dzimwe area. Unoziva kuti kune area zhinji dzekuti pakabatwa one area iyo yaita musha. Yeah. Jesu kazhinji ndotungwarire chinhu. Luke 17 verse 11. Varume vari maperembudzi pavakati mwanakomana waDhavhidhi tionere ngoni. Akavati endai munozviratidza kuvaprofita. Vana chavari kuda healing. Malepers vane leprosy. Havadi kutumwa, vanoda kuporeswa. Jesu tuwandirei ngoni. Jesu ndokubva avatuma kwete kuvaporesa. Bhaibheri ndokubva rati vari munzira kuenda vakapora. Jesu anabvira ati receive your healing. Akavati go and show yourself to the priests. While they were on their way, they were healed. So kune imwe healing isina ine word yekuti be healed. Saka dzimongoni ndaidawana anondiroora anochata neni. Tikauya tikaparidzwa hatimobata kana iri yawani yemuchato.
tichingubata kuti makoho akaipa titoziva kuti makoho yadira kutokuvharira muchato wacho uchibata anobata nyaya yangu iwosi kubata nyaya yako nyaya yacho. All right. Pane nguva yekuti hapataurwe kunzi be healed, panongonzi endai. Sakutumika kuri right. Ukatumika unogona kusangana nenhau dzako. Nokuti musi uchabvumawo kutuma unzende nokubhadharira kutenga magetsi kana mutauro, ndoma uchasangana nemukomana wacho ada kukurora. Manje wautumike. Saka mukomana wacho hauye kumba. Saka unofira mupureka. Yeah. All right. Namatse tumika. Tumika. Mwari waRuth akarangarira Ruth, but kurangarirwa kwaRuth, Ruth haana kuingwa naBoazi kumba. Ruth akaonekwa mumunda achishanda. Kurati kana murume wacho ari kumunda auye kumarai, endawo kumunda. So pane nguva yekuti zvinhu zvauri kutsvaga muwrong area. Acts chapter 3, chirema chakasumudzwa mubeautiful gate changa chatongosumudzwa neumwe vanhu kubva kumba vasina anointing vane power chete. Yeah. Pamwe pacho takurika. Yeah. Kona kuremekedza living vasiri mapasta. Takurika, tsurika, dzidza. Vanhu vakatakura chirema kubva kumba vakatochicheta pagate chichiri chirema. Vane power rekutakura havasumudze chirema kuti chifambe. Saka pamwe pacho ingutakurika nevanhu vasina anointing kuti ugone kuchetwa pana anointing. Kuti learn to respect vanhu muupenyu. Whether ndi pastor hasi, pane breakthrough yako panotangira pamunhu asiri pastor. Pavafundisi ndopona utango charara nedumbu. So munhu wacho takurika kumaraiko. Peter naJohana vaende mudzimba dzavanhu vachisimudzira zvirema, vanotaimira zvakasimudzwa nevamwe. All right. Tine vanhu vari kupotsa breakthrough nekuti haatsurika, hatumike kumaraiko. Amen. Ongoya kuchaita kuti baba ndinamatire declare mashoko. Kana akadeclare as long usingatumike. Pane nyaya. Urisitanga kuti remekedza munhu waMwari. Ichokwadi munhu waMwari ngaaremekedzwe uye vanhu ngavaremekedzwe. Yeah. Whether pastor or not, pane breakthrough yako nefavor yako haupazivi. Ukasatakurwa kumaraini, Peter auye ikoko. Ende kuti uwe munhu anotakurika, iva munhu ari right nyangwe une problem. Iwe chaita kuti vanhu vamutakurika, munhu anotakurikawo. Oza kune vanhu vekutoti achitogara pamba patsano, anovabira chenji kana atumwa. Oza kune vanhu vasikachengeteka. Unozati havasi pamba pedu ndepatsanosi. Ukatumwa chenji wovhara. Ina handiprofiti ngotaura. Iva munhu akavimbika muzvinhu zvidiki, Mwari vakutrust nezvizhinji. Amen. Zvihombe zvawakamirira uri kuzvipotsera muzvidiki zviripo kuti uri kuitei nazvo. Mibhabha kune murume akanamatirwa ka2 naJesu. Jesu wamasimba ose akachidza Razaro ka1. Pane mudhara wakanamatira ka2. Raiva bofu ndokubva amunamatira. Meso avhurika ndokubva mubvunza kuti uri kuonei. Zvikanzi vanhu ngemiti ndokubva another prayer. Ka2. Unoziva kuti murume uyu paanga ari bofu anga atori better. Because haana problem musociety. But kana akuona vanhu ngemiti akati anotsvaga huni anopedza vanhu. Tine vanhu vokuti breakthrough ikauya yato breakdown. Saka uchiona paunochema kuti Mwari kutangana nemari zhinji, denga ronoziva kuti zhinji ikabatwa musha waparara. Hakuna vanhu vokuti mari kana yati one day akachinja property anopedzera nemunhu. Amai Mose ngavafambe. Breakthrough yako ikauya ngairege kuva breakdown. Vanhu ngavaregere kuchema newe nokuti zvako zviri kufamba zvakanaka. Because we are blessed to become a blessing. Nika clip kaitenderera so. Kanetaura kuti unoziva kuti denga rinounzwa zvishuwo zvako. Zvangu zvikafamba munhu anoita mudumbu.
ndakati ngirozi dzinotoita meeting kuti vanhu vasaite mudumbu pasi apabate zvinhu zvemunhu. Vanhu vanokuwadzwa nemunhu zvikafamba. Denga risatye iweyo kana chida kukukomborera. Iwe unozati chakashotesa hove Jesu paakaita munana wokuwanza hove nechingwa. Chakasara chikaiswa mabhasket 12 chingwa kwete hove. Kuri kuti hove dzakapera. Jesu wamasimba ose akawanza hove nechingwa, but chakasara is left over chingwa. Hove sei dzine nharo kuti hadziwande zvekudaro. Yeti hove dzinonaka kudarika chingwa. Batinda zvinonaka zvacho ndo zviri kutoshota. Posara starch chingwa chozara mabhasiketi. Problem hakusiti Jesu haana simba. Vanhu vaari kuti goverai vanhu chingwa vadzidzi vake ka. Akavatora kuti kudhamu. Saka vatoziva mabhaya dzikawanda vanoshaika pabasa. Peter andoziva kuti nemunharaunda anoda mabhurimu, kune munharaunda anoda zvakati. Saka mabhasiketi akasara naPeter hachabatika. So takatoshotesa fish ikarikita yevanhu. Pamwe pacho Mwari andoziva ndikawanza izvi. Nechechi yacho unenge wakutoenda kubvunzwa kuti tirikubata tese. Paunononoka kumba uchitsvaira 2 rooms dzaunoroti. Ko ukaropafadzwa nemba yako 7 rooms. Hauchauya. Patuidzodzo utonzwa kuti ndine basa mufunge. Imagine ya 8 rooms yako. Hauchauya. Shoko rinoti akatendeseka muzvidiki, Mwari vanomutrasta nezvikuru. Takamirira Mesaya achauya. Ndiye amukutaura naye. Ende muchangobva mukunyima izvezvi. Why? Nekuti makaita zvikwata kuti aya maSamaria, aya maJudha. Yeti pakunamata Mwari ya one family. Whenever there is unity, God commands a blessing. Division mukereke ndo greatest weapon ya devil. Checha inapoenda kana vanhu vari zvikwata vanosingawindirana. Why? Nekuti Mwari akaita chinhu chimwe chikwata chinoramba. Unoziva kuti kana zvinhu zvikaitwa zvakanaka nemunhu usingafariri, kwauri hazvioneke sezvakanaka. Enemy yako ikagona kwauri haina kugona. Unotsvaga pekungutaura napo kuti yanga try but izvazodai. Why? Nekuti already kana paine division hakuna anogona. Pereka haina kure kwainoenda. Whenever there is unity, God commands a blessing. Pese panokuwirirana Mwari vanoburitsa ropa facho. So you may blockage your blessing to the ministry. Unity among people. Hawezi mazuva nenyaya dzepolitics. Munotozivana kamukatu. Tava ndewe uku, ava ndewe uku. Kana mamuno muri wewe. Hallelujah. Vanhu vanobatirana izvozvo zvekunyika zvinogona kuchinja anytime. Zvisingachinje ndezvekuti Mwari ari pachigaro chake nekusingaperi. Umambo usingachinje usingazungunuki ndo watakaunganira muno. So mukadzi uyu anyime chigaro chokwadi anyime akaberekwa mutsika yakanyima kudhara. Iye ari kuzadzikisa zvekwavo. maSamaria neMajudha asi kuti haana kuti handidi. Acha kana ndikanzi ndinoda but maSamaria neMajudha agara adyidzane. Ndikutorefeya kuvakuru vedu. Saka she is a victim yezvakaitwa kare pazvaakumupotsesa zvoda kuitwa naMwari nhasi. Asi Mwari vakamuwanira nyasha. Bhabhironi wakakanda chirombo chake pasi, wakamhanya muguta, akanoudza vanhu pamusoro paKristu. Ufunge zvakanaka kuti tikande tsika dzedu pasi. Nokuti iye chaanyima apa ukafunga kuti anyima mvura, I will help you to understand. Tsime rindera Jacob. Chaanyima zvanzi maSamaria neMajudha ashe zvirongo. Mabhaketi. Sachi chaakaita mukadzi akakanda bhaketi racho pasi. Akamhanya muguta. Kuda kuti tinofanira kukanda uzvevanhu pasi tomhanya nezvaMwari. Pfungwa yemunhu pasi tomhanya nepfungwa yaMwari. Chakanakira ukamhanya nepfungwa yaMwari, Mwari wacho anomhanya newe. Chakaipira kusiya zvaMwari umhanya nezvevanhu, vanhu vanochema.
vanochinja, vanhu vanoparara. Inde vakomana vandaita manosati akunamata ndaivakocha musikanzwa mizhinji yataitawo mwacho vakatofa indikasara ndaapasa oona kuipa kwakaita munhu anomudzidzisa fodya iyo vaita bishop watonyura anokufurira nhasa uzoti anoguma akupi. So kumhanya nezvamwari kwakanaka kudarika kumhanya nezvinhu zvevanhu. Why? Because munhu anonochinja. Pauro akashungurudza kuti panyika ari Sauro akarova vanhu vamwe vanotadza kunamata, iye akabva azoita Pauro muvhangeri. Zvokuti paanosvika kudenga anenge ane korona dzaari kupiwa kuti akauya vaefeso vakorindi uchiti vadimfesa ichivhara mari dzedu. Hallelujah. Masamaria nemajudha achidzana ndopaachiri akatsika yeti Mesaya anomuda ine Mesaya wacho auya ari muJudha zvaMesaya akuti Mesaya akauya achatiudza chokwadi kurati uri kuramba Mwari wakatsika pazvinhu zvenyu. So waiting upon the Lord, you need the revelation to know more about God. Yeah. Why? Because paunomirira Mwari vanogona kumutsa munhu asingapinde kuchechi kwenu but ari shoko reupenyu. Thank God kuti zvaananiwo kuti vanhu vanogona kuinvitana vachishiya shoko raMwari. Kare zvavo zvakaoma zvekudaro zvokuti nechicha zvedu tega hakuna wokunzi anopinda muno gamba ndisi wokunzi endiriwe muno wozati kutaura ndezvemuno ka bhaibheri riri muno ka kurati immaturity yakatopindawo muleadership iyoyo nekuti vanhu vagone kushiya chaMwari. Why? Nekuti Mwari unogona kuunza Mesaya ari muJudha imi muri maSamaria apo makamirira futi Mesaya. Ndine vanhu vakashumira muupenyu hwangu vazhinji vasingapinde kwandinopinda but vakapindwa neevhangeri yaKristu zvikajeka mandiri kuti Mwari une vanhu vake. Handifanira kulimita umwari netsika nezvandakakura nevabereki vavo ndakasvika pakuzovaudza kuti aiwa Mwari uyu haasi kuzayoja chete ndewedu tese. Saka the Lord's prayer munamato uyu unoti baba vedu vari kudenga kuti vedu kuti ndi baba vangu nevamwe vanhu. Lord's prayer haiti my father inoti our father. Panoti awa ukuthi mune vamwe vana vamwe vati hativazive but tiriko. Give us today our daily bread. Kwete chingwa changu chedu. Ipa panofana kubvisira mweke kunyima nokuti wanamata kuti chingwa chedu kwete changu. But wapiwa chingwa chedu chachako. maSamaria nemajudha awirirana but Mwari auya kuzovayananisa. Vhangeri raMwari rinofanira kutiita one family. Why? Nokuti kune zvizhinji Mwari zvaanoda kuita. Dokta chaiye achida kukupa advice anokuti chirwere chawenacho choda mushonga uyu ende unogona kuuwana kana kufamasi panze. Kureva kuti munhu apore kuchipatara chete unogona kupora kumaraini mutakishoni kana kune famasi. Because mapiritsi ekufamasi ndo mapiritsi futi ekuhospital. Saka tisaita vhangeri rekuti ukasanawo mapiritsi epanapa unofa. Ariko kufamasi uko ukanonwa iwa unorarama ndiwo. Unozwa kuti hama dzangu ndakasungirwa takaenda kumusha kwedu hakuna chechi yedu kushuwa takaita 2 months vanamati ende hakuna yedu wanotombera maoko kushuwa mwedu shwa hakuna yedu kwete hakuna Mwari yedu. Saka yedu ikashayika Mwari hapana. Samson akanamata kuna Mwari ari muchechi yainamatwa chivezwa chainzi Dhagoni abviswa maziso akabatwa. Mwari vakamupa simba. Mwari vakanzwa munamato waSamson ari muwrong church. Why? Because akanamata to the right God with faith. Mwari vadi kuti hawanamata hako machechi auri manje atitambire munhu. Mwari vakamupa simba. Why? Kuti wakaziva kuti kunamata Mwari chinhu chiri spiritual zviri mumwoyo mangu.
tine munhu utake kubuda dhore cheki zvekunamata zvatopera. Nekuti namata ikumba nekudini kuti avaite anonamatira kuchechi. Good Samaritan haana kuita good kuchechi, akaita good muroad. Baba kune magudhu ari kutsvagwa muroad, iyo gudhu yako iri kuchechi chete. Zokuti vanhu vekuchechi kwenyu vakati china kudambopindira pamba penyu chinoita kuti urambe unotoziva kuti vanhu pamaraini vanozoshandisa kuti anotonamata. Vakatozobvunza kuti asa unotopinda nawo unotonamata zveshuwa. Why? Because kunamata kwako ndekuchechi hakusi kwemusociety. Mukadzi uyu aitodawo Mesaya, anga akatomirira. But ndiye wabva mukunyima mvura, ndiye wakutoudza kuti takamirira. Iye Mesaya wacho akatouya. Waiting upon the Lord. Kumirira Mwari, kumirira mhinduro, kumirira shoko rake. Kuroti unomumirira wakamira mushoko, uchiziva zvaanoita, uchiziva kuopareta kwake. Nokuti pane patakamirira Mwari, Mwari vakatozviratidza, tikatofunda kuti havasiriwo. Nekuda kwekuti hatina shoko rekuziva kuti he can operate outside my systems of men. Pane kuti vadzidzi vafari kuti Jesu ari kuuya vakatowedzera kuchema kuti chipoko, vakatya. Why? Because vane a system yavakajaira. Inoita kuti Mwari akauya achiita zvimwe zvinhu zvitsva vanoti haasiriye. Vana Mwari wekudhara akakumbira bhoti, havana Mwari anogona kufamba pamusoro pemvura. Dai Mwari atiwanira nyasha. Ufunge munhu zvinoita kuti Mwari azviratidze neimwe nzira yatinobvira taona. Imwana anotaura mushoko rakati, behold, I will do a new thing. Mana vanofamba kuita makunamata pachiza yauta manje, makunamata pachiefero. Nauye kunamata haina kuzembera pachechi, yakazembera mumweya nemuzvokwadi. All right. Glory be to God. Ndakuudza ndakakura ndichiudza kuprofita nekumapostori. Nhasi nobvera ndaiverenga. Taingoudzwa kuti uda kuprofitwa maenda kubangi, uda noshandira vaenda kubangi. Anomirira ziva kuti naMwari wacho unogona kumutsa vanhu pakati pedare. Vachinoitika ndechekuti tinenge tine tsika yedu manje kuti hatidavo. Iye Mwari wacho achidavo. Isu hatidavo. All right. Tichinamata Mwari anodavo. All right. Sudavo. Yeah. Zvino Mwari wacho ndingatomubvire tsitsi kuti pane mushoko zvirimo vanhu. Yeah. Zvipo izvi ndakakupa ikereke kuti vanhu vavandudzwa kuti vasimbiswe pamweya. Glory be to God. Kuna ane need yehealing ari kurwara. Iwe usina need yehealing, ukaona pamunzi ya time yedeliverance, unoona kuti hai zvinoitika nguva dai taimba. All right. Haisi yese program muchechi inofanira kuitira musha. Yeah. Why? Zvinoziva kuti mutongo wekuwestirwa time. Yeah. Why? Because ende ikoko zvako zviri right. But tikava nemweya wekubatirana mweya woumwe, unoziva kuti somebody anofanira kunge achiblesswa neprogram yatakupinda iyi. Yeah. Mwari pane paanoda kusangana newe. But paanosangana nemumwe, unonzwa sekuti haasisiri Mwari. Saka zvakanaka kuti muchechi muite vanhu vanoimba, muite vanhu vanoparidza, muite vanhu vanoita zvakasiyana siyana. Why? Because Mwari ane nguva dzaanoda kusangana nemumwe nemumwe nechimwe chiitiko chichiitika muimba yaMwari. Achauya achatiudza chokwadi. Chokwadi paakachiziva akakanda chirongo pasi. Kana imvura yacho haana kuzochera. Why? Jesu akamuti ini ndikakupa ndinayo haunzwi nyota zvakare. Ndingatsamwire papangu tigare pasi. Statement yekuti mvura yandinayo ndikakupa haunzwi nyota iri kusiyanisa nemvura yaari kuchera ndeyekuti akamwa mangwana anonzwa nyota ouya futi. Jesu akuti yandinayo manje inoita kuti uregere kunzwa nyota. So taine mvura yaari kutaura manje ndimweya mutsvene. Mweya mutsvene kana ari mauri ndiye anovhara madhizaya ese anosimuka munyama dzako. Because pane paunofungidzira kuti izvi nepfungwa dzako zoona waita. But kana mweya mutsvene amauri anobata mafungiro iwayo nekuronga ikoko. Yeah. Saka nawe kunamata Mwari achinamatswa mumweya nemuzvokwadi. Kunonzi kunamata Mwari mumweya hakusi kurida nemweya kana kuprofita aiwa. Kuprofita igift yaHoly Spirit. Anonzi Holy Spirit anogona kunge ari mauri but akakupa kudzikama nekuteerera nekuita zvimwe zvinhu. Yeah. Vanhu vanotoimba being led by the Spirit of God. Yeah. Kureva kuti mukunamata uri mumweya
mweya mutsvene ane zvakawanda zvaanoita. Oh, Saka vanoti haprofite saka hana mweya, hataure nendimwe hana mweya. Kana mweya uri maari unogona kunge auya ari mweya weuchenjeri. Uri munhu anopa advice ane wisdom uchenjeri hwaMwari. Hallelujah. Saka asi kunene ndimuti havana mweya asitonzwa mweya. Shit. Paita problem. Mweya mutsvene anoita zvakawanda muvanhu. Uye vamwe anovapa meso ekuona pane need mukereke. Really. Vanhu vakatizara nemweya mutsvene mukati muno. Mamwe anenge but kana ndinombodzinzwa pane zvaunonzwa kana kuprofita hana mweya. Kana achinamatwa mumweya nemuzokwadi. Kureva kuti mweya une zvaunoita mumunhu wake. Hallelujah. Maringe kushandiswa kwaangaitwa naMwari pabasa raMwari. Batsire Jesu. Tapedza kuparidza sote zvatete tichiudzwawo kumba manje neshasha. Unozoona kuti apa asiriya pashuwa pananda papotsa ndi mweya ari kutaura. But ndikapuredzi kemurume auzomuudza kuti mweya wauti alright. Kana kuita tinaro so kwaitoza kuti apa tishuwa. Ineche yakumeka. Mwari anofanira kutibatsira uyu papa. Boy. Because murume akapiwa advice nemukadzi even yakanaka haangobvuma kwawanda thanks what man anotanga tsika so kazobva nekwaitiri ndaona zvandini chibaba zvinoti Mwari atibatsire. Tine zvizhinji zvatakamirira zvakatouya. Mesaya ane mvura yeupenyu anouya aine nyota. Pese panouya need muimba yaMwari pane need yemunhu ida kuitwa fulfill naMwari. So bonuti munhu anobva kunyika akabirwa mari atamba maraundi avharwa ouya kuchechi onzi Mwari hakusiya wakadaro. Mwari anokupa restoration nemutsiridzo. Mari dzako dzinobata mari unodii. Apedza kuparidzwa zvese wakufara kuti pandauya kuri nani. Kunyika takabirwa onzi chiisa yasara yacho umu. Unonzi vanhu makutondipedzisa. Unonzi vanhu vane kunyika vanombosiyana vane matorero akasiyana chete. Vese vanotora. Iwe unotowabirwa mari dzako kuti akuparidzwa kuti Mwari anokupa mari unosimuka. Totadza kuzoti chisiyawo. Yasara iyoyo ngaichiuya. Saka unoziva kuti achiri Mwari ere. Vhangeri harina kuchipa rinotoda munhu akura kuti anyatsonzwisisa. Vhangeri Mwari paakati kuna Mozisi vanhu ngavauraye makwai vaise papadhoo. Vhangeri ranga rakanaka kunhu ane makwai 3, 2 kana 4. Achangobva mukutenga gwai 1 anyatsonoti uyo haana kudamwa ada kundipandukira ada kuti hadi ndisimuke naye. Ari padzai kuuraya makwai 1 ndandatenga iro ndichakubva mukutenga nezuro takuuraya futi. Shoko reumambo unenge upenzi kuna vanoparara. Asi simba kune vanotenda. Dai Mwari vatibatsira. Nokuti vazhinji zvatakamirira zvakaya kudhara. Imba yako payakauya pakauya need muimba yaMwari nechekuita neimba yaMwari. Mwari vachida kugadzirisa imba yako. Jesu paari kuti mukadzi ndipowo mvura iye ndiye ane mvura menyu. So ane law of exchange yaanoda kushanda nayo. But haramuzviona. Mbavha yakakwanisa kuwana opportunity yekuenda kudenga. Yakawana denga pacross. Kwete yabva kuchechi. Yanoita kubira vanhu. Yavererwa pamwe chete naJesu. Ikanzi naJesu ndiri kuenda newe. Kugona kuona opportunity. Akangoti ishe kana makuya mumagonye mundirangarire. Saka ndiri kuenda. Ndakati denga akomana arifanira kuchipa kudaro. Munhu anoita kuba ubva atongoenda straight. Atovererwa nenyaya yekuba vanonzi manherecha paradise solution. But I got to understand this. Jesu kana achiita zvinhu anoita get this up understanding. Inyasha dzaakademonstrata kuti haupinde nekuita kwako unopinda nekutenda mandiri. Number 2, ane vhangeri raifamba achiparidza iye kuti ndichadzoka sembavha. Iye Jesu wacho haasi mbavha. But ari kuti ndichadzoka sembavha. Saka kuti azodzoka sembavha asiri mbavha haangazvigone because umbavha hausi mari. Saka anofanira kutakura mbavha yaanobvunza kuti mai wanzoenda nguva vanhu vakakarei.
zveshuwa. Yeah. Saka tsame vanhu ndo vachatikuwadzisa. Tichajumwa zveshuwa. Yeah. Batsire Jesu. Zvawakamirira zvakauya zvitoripo, but mune tsika dziri mauri, mune division irimo among the Samaritans and Jews. Yeah. Muchechi muno chaipo mutori maSamaria neMajudha. Zvikwata Israel anongoshandisa kuti Samaria neMajudha maklasi evanhu vachitarisana so. Vanotozwana kuti kana yapera vanofamba wakadai, chigurupu chinofamba chakadai, munenge muri maSamaria neMajudha uchida Messiah. Yeah. Batsire Jesu. Saka chakanakira Messiah unouya kuzobatanidza mesa, haana saidi raanozembera. Imi munofanira kubatana muri paari. Glory be to God. I'm sure my time is done. Yeah. But vhangeri rinoda kusira mudikani. Mwari ngaakurumure kubva mukutaura kwevanhu nekuronga kwevanhu. Why? Nokuti zvinokuvhara kuona zvikuitwa naMwari. Tiri kumutadzisa kuona kuti ndiye Messiah. Aona muJudha. Ende vakaudzwa kunzi kudii? maSamaria neMajudha haachidzana. Tine zvatinoramba nezvatinotaura sevanhu pazvisizvo zviri mushoko raMwari. Saka iwe ukazopinda musituation inoda kuti nichocho chikubatsire, hachikubatsire nokuti already unenge wakuchina kuti vamwe vangu vazona ndakazembera apa. Vanoti ndavapandukira. Gamba ari Mwari auya nemhinduro, but yanga iri kuside kwemaJudha. Imi makazviti muri maSamaria. Tese tiri vana vaMwari nokutenda. Hallelujah. Hamuna muSamaria kana muJudha muno. We are all Israel by faith. Kureva kuti taakuda kupota tichitsvaka nekunjera pfungwa yaMwari. Mwari ukamutsa mumwe munhu pakati pedu tiregere kutsikirira zvipo zvevanhu. Why? Nokuti chipo chapiwa hachisi chake, ndechekubenefita kereke yaKristu. Yeah. Hakuna akapiwa chipo chekuparidza akanoparidzira mhuri yake mumba make akakiya dhobo. Wese ane gift ine chekuita neumambo hwaMwari is to bless the people of God. Yeah. Saka pese patinotsikirira munhu ane chipo tiri kuzvitsikirira nokuti chipo chake chinobenefita isu. Let us learn to celebrate my gifts ane vamwe. Tisava nemweya wekutsikirira nekutsondorana. Let us appreciate chinogonekwa nemumwe. Amen. Inecha yavanhu kuda zvekure kudarika zvavainazvo. Jesu kuGarirea akaita minana mishoma because of their unbelief. Kuriko kumaraini kwaanogara, vanekuda kwekuti vanekakujaira nekakuziva kari mucommon sense munatural, vasina the spiritual mind. Anonamatwa mumweya nemuchokwadi. Kana umaine kufunga kwenyama ngakutsikirirwe. Ngative nekufunga kwemweya. Yes, Lord. Ufunge Mwari wedu wakatendeka ni Mwari anogona. Mukadzi anga ane dambudziko, Jesu akatomushedza murume wake akati handina zvavataura chokwadi nokuti ari kumba hasi. Anga ane dambudziko parelationship. Yeah. Jesu ndokubva auya muupenyu hwake. Mwari hauye kwauri bedzi, anouya nekuti ane dambudziko raaona. But problem ndeyekuti kana auya unogona kumuramba nekuti une zvawakatenda nekuziva zvinopikisana naMwari. She became somebody an influence in society. Akamhanya akaudza vanhu vese pamusoro paJesu. Kurati maari maiva nechipo chekutaura pamusoro paKristu. Chakagona kuonekwa musi waakakanda chirongo chake pasi. Zvirongo zvatakabata zvakawanda. Tsika dzevanhu nekufunga kwevanhu nemadivisions atakabata akawanda. Kada kusarudzana muchechi pasi. Uone kuti Mwari avaite zvinhu rinembarara. Hallelujah. Kutarisirana pasi kunoda kukandwa pasi. Mwari tibatsire sevisi. Tiwanireiwo nyasha. Ene mirege kutora advantage yedivision. Shumba ikaona mhembwe dzichirovana inotoziva kuti tapinda. Apadi effort yakanyanya. Changomirira anenge arohwa totakura. Church ikaita division, the devil celebrates. Yeah. Why? Nokuti zvinoda kuitwa naMwari achigone kuflowa kana vanhu vasina umwe. Ndokumbera kusungira macho. Munamato wako newangu ndewekuti Mwari ndipe iwo meso yemweya yegona kuona mhinduro dziripo.
ndanzwane kumirira nekutsvaga zvinhu zvamakaita kare zviri panzvimbo. Meso angu emweya ngaavhurike ndigone kuona muchato kana basa rangu. Opportunity iri pamberi pangu iregere kundidarika nokuti meso angu akavharika. Handifaniri kuramba ndakamirira zvinhu zvakaitwa kare pamuchinjikwa. Ndakufanirwa kurisivha, kugamuchira. Takamirira Mesaya, Mesaya achauya. Iye achitaura naMesaya. Mujaya basa rake ranga rakauya kare. Bati parakauya ane mashoko akataura. Nokuti munhu akauya kuzomudza nyaya yebasa iro haana kutanga kutaura zvebasa. Ane zvaakataura iye ndokubva ataurawo rafu dzake. Basa ndokubva rapfuura. Mwanasikana paakaramba kutuma unotenga magetsi mutaundi ndopaakapotsana neappointment yedenga. Batouya muchechi achichema kuti Mwari ndirangarirei. Mujaya akauya mukapesana pakuti autumike. Mwari ndipewe meso emweya, ndipewe kudzikama nekuteerera. Ndiregere kupotsana nemhinduro dzenyu kana dzishuya muupenyu hwangu. Mwari vakatendeka vanounza mhinduro nenguva, but munguva munhu ngaave nemeso emweya ekuona ansa iregere kumushetuka. Regai tinamate. Father, we thank you for your word. Namata uri pauri papa Mwari tivhurewe meso emweya, mikana iregere kutishetuka, iregere kuchamba. Ndataura favor nenyasha mumabasa edu Mwari, zvatinobata nemaoko pamusoro pemhuri dzedu Baba, munyika yedu Jehovha, mukati mekereke Mwari. Ndanamatira umwe. I pray for unity. Ndanamatira umwe Mwari, basa renyu kuti rigone kuendeka. Tiregere kutsikirirana mukati mevanhu vane zvipo Mwari, tigone kukuridzira, tive neumwe, tive nemweya wekubatirana. Shoko renyu nebasa renyu ripfuurire mberi. Nyasha dzamunodurura pakereke Mwari, nyasha dzamunodurura muupenyu hwedu, dziregere kutidarika, dziregere kutisvetuka. Tipewe meso emweya, tiregere kuita semukadzi weSamaria unoramba akamirira iye achitaura naMesaya. Baba, pamunotaura, pamunounza mhinduro, ndiregere kuramba ndisinganzwe Baba, ndichifanirwa kunzwa zvamuri kutaura. Baba, pamunodurura shoko renyu rinoponesa nekubatsira upenyu hwangu, riregere kunisvetuka nekundijamba. Ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Kereke Mwari vakuitire nyasha. God bless you so much. Mwari vakuropafadzei. Tinotenda zvikuru. Raisi,